mutoerenga namba 10 ndienda pedza kukura ndosiyana na mambo rukarekwa dziri. Regai titende Mwari nenguva ine yatawaniswa, nokuti ivo Mwari vachitora muranda wavo vaiziva kuti isu tichazoungana. Asi kana taungana pano potaurwa mashoko ebhuku anodzinga munhu pane chakashata kuti aende pachene chakanaka agova noupenyu. Saka ivo mashoko ndo atichada kuti titaurirane, asi tisinganyengetedzani kuti kunyengetera kwatinoita hakuzati kuti tirege kufa, asi kunyengetera kwokuti kana tafa tigova noupenyu usingaperi. Uye munhu ngaasavimba nezvaanazvo panyika ino, nokuti pano panyika tiri vafambi napenyu, tichabvapo. Rugare kwatiri. Mashoko oti kudini? Pisarema namba 49. Pisarema. Zvose panyika zvinopfuura. Zvinhu zvose pane ino nyika zvinopfuura. Rugare kwatiri. Munhu akagara paakagara achiita zvaanoita ngaazive kuti zvose pane ino nyika zvinopfuura. Namba 1 inoti inzwai chinhu ichi. Imi vari pano inzwai chinhu ichi. Imi vanhu vose. Teererai. Imi mose mugere panyika. Nokuti mose imi makagara pane ino nyika. Rugare kwatiri. Inzwai chinhu ichi uye muteerere imi vagere panyika kuti zvose zvichadini? Zvichapfuura. Tunhamba yati imi vaduku navanokudzwa. Vana vadoko navamwe vanokudzwa vari pano. Vafumi navarombo pamwe chete. Panoti vanhu vafumi navamwe varombo tiri tose pano. Rugare kwatiri. Ndiri kutaura shoko iri rinofanira kuti rinzikwe navanhu vadoko navanhu vanokudzwa pane ino nyika, nokuti taona tose kuti hadzina kufanana. Panotoona vanhu vanokudzwa pano, asi kwanzi tinzwe chinhu ichi chokuti zvose panyika ino zvinodini? Zvinopfuura. 6 namba yati ivo vanoimba nefuma yavo. Pano panyika pane vanhu vanoimba nefuma yavo, vanozvikudza pamusoro pokuwanda kwepfuma yavo. munoti kana pfuma richinge yawanda wobvozvikudza kukava kuti kudenga kuna Mwari. Rugare kwatiri. Pano panyika pane vanhu vanoimba nefuma yavo, unoti kana pfuma yawandira munhu unogona kukanganwa kuti zvose zvichapfuura, uye unogona kukanganwa kuti ini ndichafa ndokubva panyika ino. Zviri kunzewa une pfuma yoga, uye munhu watakaungana pano wanga ane pfuma yakakosha inoti vanhu chaivo kutungamirira wanga anavo vaitangataura chimwe chinhu vanomunzwa. Pfuma yemarizvi wanga anayo nezvimwe zvinobatika uye zvinotarisirwa pamunhu wakapfuma wanga anazvo, nokuti hakuna munhu ungashayiwa pfuma yachitungamirira vanayo. Rugare kwatiri. Asi wewe munhu wanga ane pfuma uyu watopfuura pane ino nyika. Munhu wanga ane pfuma uyu wanga achikudzwazve, nokuti wanga ari munhu mukuru, asi wapfuura zvake zvatodini? Saka chingozvibvunzaiwo usina pfuma iwo tingakudzwi kuti kana zvose panyika zvichipfuura zvichipfuurira kunyange wane pfuma, keunombozvida nei uchikora kutenga pana Mwari kuti utendeuke pakuipa kwako nokuti uchangopfuura. Seven namba yati hapana ungatongodzikunura hama yake. Hapana munhu ungatongodzikinura hama yake kana kupa Mwari rudzikunuro pamusoro pake, kana kuti ndigopa Mwari rudzikinuro pamusoro pehama yedu kana tichiti tinoida. Rugare kwatiri. Isu tose takaungana pano vatungamiriri vangu vehurumende taida mambo wedu uyu wavata mambo David, kunyange vane vazodziwa vedu vatinavo pasungano vaida mambo nekuti waiva mumwe wavo, asi mari dzadziripo nezviro zvaitishotera taigona kuya tikatema chero kwamuri kuhurumende nekuti maidavo mambo wedu mukatibetsera. Asi kwanzi neshoko rebhuku hakuna munhu ungapa rudzikinuro kuhama yake kuti igorega kuvona rufu. Rugare.
vanozvidai nemi vanokudzwa chero nemi vakadini vachinzverisese vanova rinongopera urinofa vanasina vamwe pfuma yavo navamwe vatinotodzisu ava vanava vanoziyana vai yakangwarirwa nembambere yasiibenza inzwisisi vanongofa asi kana vafa chero nemi munokudzwa nemi mune pfuma musatorisiya pfuma yeyo muchitisira yeyo chaipudza ruvarevatiri saka zvose panyika zvinodini zvinopfuura munhu ngaarege kusimbirira pazvinhu zvaanazvo asi munhu ngaasimbirire pakuti zvose zvandinazvo izvi ndakazvipiwa naJehovha